Mhondoro Tasvu, wauya, wauya, mudzimu unoyera. Mhondoro Tasvu, ndimi matitura kamutoro norema. Kunyange mhepo, mhepo, mhepo dzadzinza dzinza, munodzipedza, muna chamunotadza. Muri svikiro guru wedu tateguru, pamasvika vasina kusimba vanotisa. Nari nyamasvisva we, tinotemba nemi sekuru, ndimi matisunungura. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru nechiremerera. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru nechiremerera. Ndimi kamafamba ranyaniri kwatekuru Tasvu? Eh. Mabva kupa? Kubva Mozambique, kuBungwe. KuBungwe? Eh. Ah, Mozambique nasi yapindira. Okay, makamira seya? Ukama hwenyu hwakamira sei apa, vazukuru? Uyu munin'ina wangu. Muri kuva nemunengena? Tiri mukoma nemunhu. Bungwe iri papi, Bungwe? Bungwe kuDhake. Okudhake, chitofe yake. Tasvika ukaronda pakati panapa. Okay. Dhake iri kupi? Dhake tikabva. Tabva Magwe toenda pana Bungwe, tozoenda paDhake? Ah, tikabva. Tikabva Magwe toenda paDhake. Tikabva paDhake toenda kuBungwe. Toenda kuBungwe, tikabva paBungwe takuenda? Karonda. Karonda takuenda Nyambani. KuNyakapiriri? Inenge iri kumberi. Nyakapiriri kumberi. Ah. Alright. Okay, mutanzwa sei kuti kwana Tasvu? Makaziva sei kuti kuna sekuru Tasvu vari kuZimbabwe, tende vanokwanisa kutibatsira? Usakochekere makumbo, gare ukatambaradza makumbo. Ah, ndakaona vamwe vangu, kuna mumwe wabedu uko kwani matelefoni angashandisawo, aendawo maYouTube, maFacebook, ndo matakabva taenda notarisawo mumwe tichingoona-onawo zvanga zvichingoitikawo, mabasa aiitikawo. Ndopatakazotorawo numero dzacho dzaibudiswawo pasi dziri, ndopatakazo Uyu akabayira kupenga? Uyu chii uyu ari kuita kunge ari kuvhiringidzira, asi akabaya? Gome ndekwakokota kaba matemba ano munopenga. Ah, uyu kuba haana kuba. Problem aita kuti tiuye panapa ndeyekuti uyuyu ndinenge navangu zvandakasiyira inini. Iwe baba wako ari kupi? Vabereki vari kupi? Baba tazivi. Amazivi. Takakura nambuya, mai vakafa vakati vachibereka uya pashaya mai. Ndopakashaya mai, saka isusu takasara tiri three. Kusara kwakaita tiri three, hanzvadzi yangu kana Iwe mira kwenya. Hanzvadzi yangu kana ndakasiyirana nayo. Anonzi ani munin'ina wako? Anonzi Arausho. Iwe gara mushe, dzikama, gadzikika. Ende Araushani? Arausho Emilio. Arausho Emilio. Ah, ndakumozambique. Arausho. Arausho ara. Araush anotaura? Ah, anotoda zvekutoti kana zvamubatawo paya ndipambotaura wega iya. Kana atofunga kuti ada kutaura paya, anongotaurawo zvekuti hazvinzwisisiko zvaanenge achitaura taura uya. Okay, iwe unonzi ani iwe, mukuru wacho? Inonzi Bento Emilio. Bento Emilio. Uyu Emilio Araush? Araush Emilio. Araush Emilio. Ava titiya wako adakura chikonzanidzira. Anonzi Avo Antera. wako. Antera, Antera Emilio. Antera Emilio. Ambuya wako vakakura vachikuchengeta vanonzi ani? Ndo anonzi Antera Emilio. Anterio Emilio. Ah. Munaberekwa muri angasi musha? Tanga tiripo three. Muri atatu? Ah. Okay, uyu ndiwawinaye? Uyu ndo wandina. Kumukuru ndiani? Kuru. Iwe gara pasi. Wokuyamba ndini. Wechitu? Ariko anachisira naye, ndiye akashaya, ungari musikana. Musikana. Ah. Uyu ndo mudiki? Uyu ndiye mudiki. Uyu akati amai achibereka uyu achibvashaira to. Vakafanana. Okay, and atatanga rini kufunda? Akatanga rini kupenga uyu, kuvhiringidzika zvaari kuita? Nyaya yacho apa, uyu kuti atange kupenga, akatanga muna June. Nyanyanya chakaita kuti mumwe wangu asvike pakudai sova inhau yekuti kukura kwatakaita naambuya, ndo aitichengetawo tichikura nayo. Mira ipapo toni. Mira kwakadaro. Unoona iwe, uyu miri wauinawo si wako, so wakutokurwa miri natsoka, wakufunga kuti chii chatakaita pamwana uyu, kunyepa? Chandaona, muzukuru, ndechekuti utano hwako uri watodzikira, hausi miri wako, zvichireva kuti wakudyika mupfungwa nemundangariro kubva pakufunga kuti a ko zvatikaita pamwana uyu takazviitirei. Ndiri kukurevera nhema here, muzukuru? Une waane mufungo iwewe nhasi kuti zvatikaita pamwana uyu takazviitirei? Parema kudaira. Tise ndodo pamusuwo. Sekuru ari kurera nhema here? Uyu anzariyo ndatombata muroi. Uyo antera uyo atobatwa pana nasekuru hanzi muroi. Wanzwa? Ukaona iwe Robert. Sekuru. Ukaona vana akakura nambuya uyu iye mukomana atoroya akatopaswa uroyi akutomuka chaiwo silo kutamba. Iye mukuru. Eh. Eh zvataura nasekuru wazvinzwa here? Ya, ndikuzvinzwa zvakutaura sekuru. Ehe, unobvuma here kana kuzviramba? Iye papa anozviti ndikuda kurota ndichienda kunoroya but andoroya ari. Ndizvo here zvanzi iwe unozviti iwe unoita kurota uchienda kunoroya asi nasekuru kwete iwe unotori muroyi unotoroya zvechokwadi. Unozviziva here zvekutaura nasekuru? Alright. Hapana kunetsa kudai. Wakatanga rini kurota? Kurota. Eh. Satipire tsitsika. Waya wega. Gakuria. Hanzi nasekuru sazvitsitsi Kutaura ndikuda kutaura but pane zvandikuona kugate. Ndikuona mbuya kundirambidza kutaura. Kugate. Kugate. Havasi kukwanisa kusvika panapa. Vari kuti chii? Vakangomira kukura kubudisa musodzi. Ambuya. Oh. Zvinoona haide tsitsi rine mwana tasati kwenya kwakuita. Vabvunze kuti ko zvinondiita sei Vakuti svikai. Ngavauye ambuya vako vauye vagara apa vachitaure navo. Ambuya vari kubudisa musodzi? Zvikava izvozvo havasi kusvikika panapa. Panapa havasi kusvikika. Pasekuru Tasha havasi kusvikika? Havasi kusvikika. Ambuya vari kuchema? Yeah. Vari kukurambidza kutaura? Ndikataura ndinogona kufa. Vaita sei? Ndikataura ini ndikuona ndinogona kufa. Oh. Kana ko kana vachitya kusvika pano, handiti wakachengetedzeka? Vanokuuraya sei iwe watosvika pano pasekuru? Eh. Vana munina wako ari kuseka nhasi kuti go. Gabwera vo. Kusvikika. Ya, inini mai ndichitaura. Eh. Inini kurota ndakatanga ndiri mudiki. Ndichirota. Ndaingorota bosi. Kurota kwandaita ndaizodzama ndichishamisika kuti handisi kurota bosi gogo vaingoti kana yakwana nguva vaindidedza chinditi mangava. Akangonditi mangava, inini ndinobva ndatobva ndatomuka. Ndinenge ndakutovateerera ndichienda navo. Saka zvakangotanga zvichingondiitikira mukurota imomo pesitira ndakutoona hazvisi zvekunziwo ndakazvijoinawo ndichida but ambuya ndo vakandiitisa ende vakapedzisira vakutorarawo neni vachindiita murume. Izvezvi so kana pandiri panapa mukadzi handina. Unorara nambuya? Ndinorara nambuya vavo ndovandinorarawo navo. Unorara nawo uri Fridad here kana unoita kurota kuti? Feya feya here kana ndezvekuita ku Ndakatanga ndichiita kurota kuzopedzisira ndakuita ndichiziva. But kubva ndauya panapa musi watakauya takauya tichinzi sekuru havapo panapa. Kurota ndikurota but ndikuona gogo acho asikwanisa kupinda muno kana kuti ndidzimuka kana ndikaenda kurefu ndinozotongomuka ndovanenge ndatozvitonga. Ndatozvitotedza but kubva ndauya panapa handisi kuona zvichiitika ende handisi kuona gogo acho chikunyanya kuitika ndechekuti haasi kupinda panapa. Patakakupindisai pagirazi repa makavaona here gogo echi? Wakaona gogo wakupinda kuda pagirazi here? Eh, ndakavaona chikuti. Akatoona akapinda pagirazi musakatompinza pagirazi ndomusangakundikana kuuya panapa. Atitaura kuti gogo akakuona pagirazi akasvedera gogo vari kutaura pagirazi. Eh. Okay. Saka muna June paakatanga mubvunzo wasekuru ndo wautendera tenderera. Makanzi makamuita sei nagogo pakatanga mukomana uyu kuita zvaari kuita izvi muna June? Chakaitika kuti uyu atanga kurwara kwakuita inhau yekuti ambuya vaida kuti vamudzvenisewo mubasa redu isusu. Saka uyu ane kakuramba kaakuita anoti dzimwe nguva akamwa doro paya anotanga kuashaudha achitaura zvese zvatinoita zviye nokuredzera maanenge akaita munhu. Saka ndo zvakazo uyu kari pambuya achiti zvirinana mupengesi. Anenge achishedzera achiti chii zvamunoita? Anenge achitaura kuti ndimukunditadzisa kuroora panapa mukuita basa rekundishandisa muchindiita murume panapa. Zvese zvamunoita ndinozviziva kuti mune hari mumba umu yamunoshandisa. Saka ndichaipwanya hari iyoyo. Saka vanhu vanozongotiwo pamwe kukorewa but vamwe vacho vane kakunyumwa nyumwa kaakuita manje. Saka ambuya ndovakati zvinati mupengesi atadze kutaura zvaanongoita kuti zvagara risiri asina chaanenge achitaura. Saka Iwewe unorara nambuya handiti? Unoita bonde nambuya. Uyu maida kuti muite bonde nambuya muri two. Aidikana kuti aitewo tichimukawo naye. Akatomboita? Ari kuramba. Ari kuramba. Nekuti uyu wandakasiya inini takatomuuraya tese nambuya. Angaita sei? Ndakangonzi ngauraiwe. Mhosva yake yanga iri? Mbuya ndatoziva bhozi ranopikisa. Ko hari iri kunzi iri kuonekwa nemunini wako mumba iyi basa rayo nderei? Hari gogo anonditi ndiya tinoshandisa manheru paya. Akangondedza nditi mangava. Ambuya anobata hari iyoyo. Hari iyoyo ndiya tinoshandisa tinoenda nayo kwatinoenda nayo. Nemuswe watinenge tichishandisa. Ndiya tinofamba nayo. Munenge muchienda kunoita iwo? Dzimwe dzenguva pamwe kunenge kune misangano imwe yekudzwa kumwe dzimwe dzenguva nguva iye kunzi kunogona kunzi kwadonha ndege dzevanhu. Saka kunenge kuchinoitwa misangano kuda kuti tidziirire kuti tisange tichiroyera mukufamba kwatinenge tichiita. Imimi varoyi munoita musangano wekuti musaroyiwe? Tisava tinokundikana dzimwe patinenge tichipinda. Patinenge tichiita musangano. Unopinda sei mupamba pemunhu? Sepamba kana dzimwe dzenguva takafamba munhu pasina pekunzi kana asina kusuka mugoti akatinetsa kupinda mumba pavo. Tinongonosvika musi wambuya wakangonongedzera so paende pakunyangwe pamadziro apa tinoende vatatu vamumba tatopinda. Vanenge vachinongedzera nei? Nemuswe. Asi kana akasuka mugoti hamupindi? Kana pakasuka mugoti panogona kunetsa kupinda. Munenge muchipinda kunetei? Tinenge tichikwana dzimwe nguva kupinda vanhu vatovatakura tongoenda navo kungovatendedza tendedza. Vatinenge tichingoenda navo. Wakatakura kare Robert. Munochuza sei munhu wacho wamunenge muda kunosumudza kuti nhasi tinoda kutenderedza? Zvacho zvinoenderana kana kuti isusu mukutamba umo vakomana mumwe kungoti kana ndikanetsanawo naye ndinonguva kubva mbuya kuti ndanetsana neni. Saka mukunetsana munhu nguva inongokwana mbuya tinobva tatonanga papa. Tomutakura tomutendedza tendedza achibatiwa kana musoro chimangwana unongomuka achiwara chingotsipa chichichi tomutakura tsitsi. Saka nhai ati zita ndiyani? Unonzi Pedro. Munin'ina arwara. Uri kutozviziva iwewe kuti ndozvamakamuita nambuya ndizvozvo? Iwe paito anonzi Araush. Araush. Ndakukupuma nemushonga wamuswa sekuru kuti udzikame zviri kuitika pauri zvipere. Uite munhu kwaye. Ita so maoko yako nono. Tamudza maoko. Siyana zvakuita zvokwenya kwenya. Handi mukoma. Iwewe ndiwe maka handiri kuziva kuti ndozvamakaita kune munin'ina wako izvi. Saka chazoita kuti uye kwatateguru Tasvu chii? Iwe utonyatsoziva kuti ndini nambuya wacho. Ndini muroyi wacho. Ini chaita kuti ndisvike kuno kwasekuru. Apa kana mbuya vakazozviziva wakabva usina kuvaoneka asi vakakuteera. Ini chaita kuti ndisvike kuno kuti inini handina kuzviitawo nekuda kwangu. Saka inini chimwe chanyanya kuita kuti ndisvike kuno inhau yekuti ininiwo chaiyo ndakunyatsoona zvinhu zvandakajoiniswa ndiri mudiki. Ndakudawo musha kuti ndiwanewo mudzimai ndiwanewo kana mwana. Saka ndopatakazoti svika kuno because kumashure kwese uko taimboti dzimwe dzenguva kana tikatiza mbuya ndikaenda kana nyangwe ndikaenda ndiri ndega kana kutaura pano ndasingakwanisi maprofita ndaingoti kana ndikaenda maprofita kwane ndaenda ndikangotanga notsanangura nyaya yacho ndasingatokwanisa kanogara zvandikuita izvi. Enda kutonzwa zvinhu zvichindirova ende kusvika ndasvika kumba ndikasvika kumba hatiwirirana nawo mbuya anenge achipopota kuti mama enda kupi zvamakuita zvisizvo mada kutendedza. Saka ipapa apa mukufamba kumuprofita kwandakapedzisira kubva kwakanditi ukaramba uchiita nharo idzodzi ndichapengesa futi iwewe. Saka apa ndakutotya kutokumbira kuti sekuru dai zvikakwanisika mundigadzirirewo kuti please please apa mbuya ndikuwaona kwandikuita rwodi kwacho ndikadzoka kumba hameno handisi kuti zvinofamba sei. Zvaikumbira. Babo so entao kani so waika kwaini nai. Hanzi nasekuru dare rese watura kwandiri saka basa rese ndinoda kuitwa zvamaoko mangu. Nawo kucha. Usatye. Iwavo wako twafuna vanhu. Ambuya vako ivavo ndiri kuvada pano. Ambwera vanhu. Vachapauya pano. Hanzi ambwera ine nditwa Tasvu. Hanzi ndinonzi Tasvu sekunzwa kwawakaita. Ambwera Vanouya pano ambuya. Hanzi pano ambuya wako achatouya pano vaitozogara paukagare pano. Ambuya ane nhamo. Ukaona ini kana pandipata fiti. Unoona kana ini pandinobata varoi pepe muzukuru. Ndichita rini ukare kana ukasha. Handiti hasha ndobata varoi ndichiseka. Porepore so. Nditopata munhu. Ndinobata muroi ndichitoseka ndakatodzikama sezvandikaita zvino. So akuda kukonzera mukwara uyu rapashi apitoka asambe. Ndiko zvotoda kugadzira mushonga wekuti uyu mukomana ari kurwara anogeza mushonga iwoyo. Ate mande pamuchoka pano. Muchava pano kusvika musi wemande mukomana vachigeza mushonga mande pamuchabva pano. Muchipinda katenga avo. Muchienda kunotora mbuya venyu ndikuwada pano. Mungafara? Mazvinzwa here vazukuru? Chemera shiri abone masimbi timomufungaidza. Shedzo sekuru shiri vamboya nemoto nemushonga. Sekuru shiri. Abone masimbi. Hanzi uya nemushonga. Masimbi marashi. Vauya nemoto marashi. Nemoto wemarashi. Furumira timomufungaidza. Karibu ino. Ari kuere marashi. Aya furumira we. Ndikuda kutsvaka. Saka vachiri perambo yapageti. Apa tichazopaona. Ndobva taura ndobva. Oh. Akuya mboka kwako Robert. Sekuru moto. Ndinganotambiswa bhora handani. Ndomuka mutsipo uchirwadza. Akunyamura. Asi hazvinopera asi ona apa tamisa kwenya amira kwenya. Sara mudada apfungaidzeko. 3 days anenge atwara. Zvinopera munin'ina wako anopora ita zvakanaka. Tasava tamupumha pumha apa atodzikama toita zvakanaka. Saka mushonga tichakupai pano kusvika musi wemande muchigeza pere kwe 3 days anenge aita zvakanaka. Saka pane pamusina kubvisa mushonga uwu patichange tichigeza panapa. Tichange tichishandisa zvokuti kana ndikasvika kumba ukambuya anenge asina hasha. Yeah. Anenge asina hasha kutoa kuti kwasvika. Mukutouya nawo. Kutobvuma kuya nawo kuti nawo. Dadi ndidi kureva mutokwera nawo. Handini ndiri kutaura pano tatu upenyu. Ambuya wako mutonouya nawo panapa. Handi ndiwo ati panapa kubva zvamakauya varikutadza kupinda. Apa kupinda pano. Saka ungazotadza nei kunovatora. Wewe uchatozokwera pano nankazi wakwatira. Ai ndoda kugadzirirai zvese ambuya wako uya pano uroiwo upere ndoda kutozouya pano wane mukadzi watoroora. Ndichichira pamwe dzimwe dzenguva manheru pamwe akatanga kunoita kumareni awo naamwe usiku unogona kuzotanga kuzochinja. Aiwa usatye kana vakaenda kunoita mamitingi yavo misangano yavoita nevamwe vavo hapana chinoshanduka. Saka kumamitingi vakabata dare ravo. Munenge makawanda. Kunenge kune vanhu vakawanda wanda vakasiyana siyana. Vamwe unotovaziva kana musiri kumamitingi. Vamwe vacho vemaraini vatinenge tinavo vamwe nenge tichitovaziva. Vamwe hatitovaziva tinongonosangana ukoko totopedza zvatinenge tichiita ukoko tichienda. Vamwe vacho vanotobva kuno kuZimbabwe. Kunongobva nyika dzese munongobva vanhu vakasiyana siyana. Vamwe vanobva Malawi, vamwe vanobva kuZambia, vamwe vanenge vachibvawo munomu. Munosangana. Saka mune mukuru ikoko anenge achicheya meeting. Kunenge kune mukuru mukuru. Anozvura ini kuroya. Asi mukuru mukuru anodarika sekuru tatu uroyi here. Gadzira pasi madzoro mukomana. Chenjera kupisa munhu. Tora jira mbofu. Waikare mushonga. Ndaisa mushonga. O jira rinomufukire. Kana rabhururu. Rakakora. Ari kuru. Tora right. Kana ndikatora kuno pasina ndazvi. Oi sekuru. Jira mbofukira nayo. Merci beaucoup. Waisa mushonga wekufungaidza. Wakusimudza so. Kupisa jira. Ngavhure mateya muise mateya. Fungura minyendo mano. Mutendewa uyu mururi. Futi. Futi. Siya gara mbiya. Imbosiya mbiya imbogareva. Maita basa sekusiya. Uri kupi kuno? Iwe hadzi uri kupi kuno? Ngachose mbiya. Ngataura. Uri kupi kuno? Iwe, unonzani iwe? Unonzani mukomana? Eh? Alausho. Uyu apa ndizivako ndiani? Uyu ndiani? Pfumbi Andi mukoma. Okay. Right. 3 days uchigeza mushonga pano. Zvakanaka. Tokupa mushonga tidzivirire mbuya wako apo. Ukuona mushonga waiswa iwo ndochaisa mvura nehari yese nembiya iwe. Uise mvura. Uyu iwe mukoma wacho unonza. Uyu mushonga uyu uchasimudza mbiya iyi. Mushonga uchaisa mumvura. Handiti ka. Munin'ina wako ageze kwemazuva matatu. Muri pano. Ndokuti abve panapa apora. Akambe anga achitaura here pamai uyu zvaaita izvi. Waiti ukamubvunza aipindura here? Kupano panonzi pano. Takura hari yenyu muende panze. Takura. Takura mushonga wako. Ipapa akatosimuka asina kumubata. Munin'ina wako mudza munin'ina Razhiya simuka tiende panze utakure mushonga. Takura mushonga. Ambuya apera ba. Ende mugare kumushonga uko. Taswa. Ndozvinoitwa. Aiwa pano panonzi pano. Kwete kuenda ndikuda chidumwa changu.